Kundeita sei? Aiwa, uri munhu mukuru mani. Uri munhu mukuru mani. Saka uri kuita nezvei? Kundeita sei? Aiwa, sada. Kundeita sei? Aiwa. Magaya aita sei? Davidson Magaya aita sei? Davidson Magaya. Vundukira chauri. Aiwa. Chicho. Ausonzwa zvandiri kunzwa. Davidson Magaya. Kana uchinge warova akaubaba unenge wagonera vakawanda kunyanya pashisha business center bosi zvemunyati hanzi ndinonzwa power musadaro veve yakuchoka nyumba kuenda kuganyu kasenzera familia muri vanoshanda andombokudzaka nyaya muzanzi yani yachipinduka uya yakabhururo wako nasoneni chipendo inini bhuru wangu ayo ndi bhuru wako andi bhuru wako iwe chipendo ndopi chipendo wapamvurwi kauyo okay brivi aita sei chipendo aita sei ando usati wasvika panonzi paruyamuro pamasure pacho apa panonzi papi pamasure pacho ndandiri kutarisa kuti zita racho rinonzi chikokonya pachikokonya ari kuita achiteera fodya achiteera fodya akuganya ari kumweko akusenzera kumweko arikusenzera kupi pachikokonyaka saka ndiyo nyanga idondo ndonyanya ndoda kuudza saka anzi ndoda kugarira padhuze neruyamuro bhozi ndakanzwa kuti muri kuya papi paruyamuro ndikanire pafupi paruyamuro vachakovara munhu nejoy iwo wakaronga chi wakati inini nditarise kuti ruyamuro nemushumbi aiwaka mushumbi hapana kana zvichachinja mbire iri kuendwa yes icho mbire iri kuendwa togonototi kanyemba kana angwa kana chikafa yes ndikuona kakupatwa kwacho nachitiwa pakanyemba tiri kuenda naroad show kumweko Zambia yense Mozambique inenge iripo pakanyemba kana panshumbi akufikika ndikatoyesa kubata honorable David Butao ndibve kuti patichaita road show njira inenge yamara nokuti izosukutara kunoku ndichecha afuna kutama kuita tani kukonza njira yakavhurwa nezuro yakavhurwa Lorraine Drive ine zitanyowanika ine zitanyowa zvagaiwe aiwa riripo aiwa Africa moyo kana Cosmos kamoto anokozwa kuprinta ma-CD Cosmos kam Africa moyo madyiro ari kuita magaka ane minzwa yamapurisa Zimbabwe Republic Police iwe ndikukuza vanenge vachidya kwada kukwara mukanwa aikona hasha masoronja yes especially vale vari kupimpa motikari nokuisa ma-extra lights usadaro ndikaona kamwe kanenge manje kunonzikaita sei kanenge kableacha kana kuti chakaita sei kunge sprimo nerombe akaramiswa namapurisa yes vese vari kupimpa vari kuisa ma-extra lights pamotikari kunze kwemalights akauya aripo uye vari kuisa malights eblue aya vaya usadaro kungotakura motikari nakuenda nayo usadaro yes takambozvitaura motokari inenge ine chibiro chayo chainotarisirwa nekunzi inofanira kunge iri zvisingakanganise mamwe mamotorisi izvozvo zviri pamutemo saka vanhu vakutyora mutemo idzo nyaya dzekufamba nemotokari isina zvikwanisiro nyaya yekufamba nemugwagwa usiriwo vanhu vari kupika izvozvi one mudhara Jesus chiko chakaitika nobdari akapinda pa-one way oncoming traffic achibvanzi iye manje nyaya yake yanga yakasimba bhozi akaona sekuti paiswa signal yekuti uyani ndobva angoterawo dzimwe mota asi mota dzanziri pamberi dzese ipapo ma2 years akapiwa mushoma 1 year 6 months vamwe vari kurova community service yes 315 hours saka machendera akaita St Mary's Police ndiko pari kushanda nemasimbiro akaita mudhara Jesus abasa anoita pari zvino
Takakudza itevedzera imitemo pamugwagwa. Nsiku ndibodzi. Izwa rimwe chete. Unogona kuti nhasi ndabudirira. Special vakomana vemakombi ava. Mirai muone. Mapindiro anoita one way. Red robot. Red robot. Vari kubva vaindosaka chitambi. Chinobva chatorwa. Kake. Terai ndaita Mabvuku Road kuwadzana Seke Road. Vanhu vakuteerana mumastori. Yes. Itai hunhu zvekuti toda kumbodambudzira ndaiso. Vari kupinda mukati. Itai kunge vanobva kuMutoko Road. Ndizvozvo. Kana pakaita congestion se vanenge vachiteera. Andiri kuona parabwera Amnesty. Handikuziva. Pakaita Amnesty. Right. Vanhu vakawanda vakaita sevakapadhonwa napresident. Vakabuda bati zvinoenda nemhosva yacho. Zvinoenda nemhosva yacho. Musakanganika kujeri kwakazara izvozvi kwavo kuti vanhu vashoma. Munodzokera. Ina baba. Saka uri seiko. Mafara ndamuka machabese kubva Kanyemba. Adrian Goredema. Wati si Adrian. Adrian Goredema. Wamudziwa ka? Ndinomuziva. The diagnosis man kwa pachibwana. Kuchi. Ati kusanza gazi peno ndibira fambatani charadi. Hanza mano chakadyiwa saka pakangopedza kudya nekunwa drink angoti mudumbu mangu kwa kutanga kurutsa robo. My way. Nematambudziko. Kuchipatara kumaraund 6, 7, 8 maneno vari muchipatara 10 o'clock munhu sarai. Nematambudziko. Muteereri wechimuti, muteereri weNational FM. Nezinoparadza. Sorry Philip. Pachikwana ni mariro yokayoka. Saka muri same town. Ndizvozvo. Hapana da kuvharwa chete. Pana da kuvharwa chete. Pana Moses Kurenje paka. Mudziwa. Ndi baba tuere. Moses Kurenje. Ndi baba tusu. Ndinoziva. Apa pana Semunyoma na Simon Mazoro. Na Samura Mashero. Na Semunyoma. Moses Kurenje. Baba tuere. Ndinoziva. Hanzi kudi nezuro patakanga tifamba ndakazonzwa foni yapinda kofidza ndikutsvaka Kanyemba ari kupi. Okay. Ndibatu ava. Ndinovaziva. Yo vagarise vasina kubhadhara mutero. Usadaro. Babatu vanobhadhara mutero. Naimoze. Uzaona Kanyemba. Unondipirawo sando katsigirwe Arsenal. Vaita sei? Kungwapa sando. Ndizvozvo kusanganisira Chief Executive Officer Mr. Sugar Chagonda, Director Radio Services Mr. Albert Chekai. Mr. Zumbuni vari kuArsenal ka? Ndakazoona kai. Wakaona ne? Ndakazoona. Kungwarira bacho. Nestep unenge ndi Arsenal. Vanogona kuti inonzi chi kutora makapu matatu inonzi chi. Ndizvozvo. Treble. Vanogona kuzviita. Tenga yenzi. Pamwe chete na doctor kuda kwachita gwirei. Comrade Namuyapera. Ndeve Arsenal futhi. Honorable Kanopula ndi youth chairman ka. Kunduza ka Harare province. Honorable Kanopula. MP Harare South. Saka vanoshandidzana na Honorable Namuyapera. Okay. All right. Handiri kuona manje madhira. Ndizvozvo. Kusimudzira ndechidiki. Ndine $20. Ndingatange business ripi. Ndakazoona nezuro Constable Foresh vari kufona Kanyemba. Hanzi kudi. Achiwawasa kuti mukataura izvozvo. Chichi ndakati aiwa yanga iri proposal nhasi ndopatoita mafinals because Kanyemba ane $20. Saka business riri open pari zvino noti Zimbabwe iri open for business. Inini hangu ka dai wachinja makala imwe team. Ndotenga ipi? Dynamos. Zviri nayo. Unodya apa Dynamos